Ndichikutambirai zvekare pano paZerare 263 vari pachanga chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Adikani, ndine update yandakaposta mazuva apfuura ayo kasingakanganisei last week. Accident yakaitika kukwekwe. Accident yaitika kukwekwe tanga tisina nhamba yevanhu vakafa, asi pachiitiko ichi pabuda nyaya inorwadza yekuti mumhuri imwechete mafa vanhu ivo vanosvika 12 vanoshedzwa nemasurname akafanana pachiitiko ichi. Zvinhu zvarwadza nyika yeZimbabwe, zvinhu zvarwadza vanhu vakawanda kuti chiri kukonzeresa zvinhu zvakaita sekurasika kweropa, kwekudeuka kweropa rakawanda kudai. Zvarwadza vanhu vakawanda, zvarwadza veukama vemumhuri imo kuti kurasikirwa nevanhu 12 usina kufungira zvinorwadza. Apo vemufamily imwe chete vadikani ndatinyore kuti rest in peace kune vakatisiya pachiitiko ichi, ngavazorore murugare. Zvinhu zvatinenge sinotarisira senyika, zvinhu zvatinenge singafungire semhuri, sefamily kuti aiwa hama dzedu padzichabuda dzichienda kuchechi vachanofa vese vari 12, zvavari kuenda kumusha vachafa vese vari 12. Ndatore mucomment section kuti rest in peace kune vakatisiya. Next update i-update kuenderana naMai Dhuterere naMambo Dhuterere. Chichamboitirwa Mambo Dhuterere naMai Dhuterere. Last week takanzwa vachinzi vakatengerwa mafortuna ende takamaona mafortuna vakatengerwa mota 2 dzandakatoposta panapa paZerare 263 tichitoti makorokoto. Mwari ndimwari akanaka. Zvisinei zvaitika izvizvi nezuro sewiki neuchivhayo vakavapa mari inosvika iyo 150,000 US kungonzi oi vadikani. Ndokumbira kuti zvatofuka comment section hanzi garai zvakanaka mumarriage, garai zvakanaka mumba. Ndo zvakaitirwa Mambo Dhuterere naMai Dhuterere. Ndatarire zvatofuka comment section. Vaitirwa izvi pane video iri kutsviridza mastreets esocial media remurume uyo abuda ari iye dunga munhu achitaura zvaanga achitaura pamusoro pawiki neuchivhayo. Anga achiti chii? Hanzi munodiwa, ndinokudai sewiki neuchivhayo. Hanzi ndinovada, ndo mashoko anga achitaura. Hanzi ndinokudai zvisingaite, but ndinokudai zvisingaite yanga achita anga achikumbira something. So ndakuisirai video, apedza kuona video tazvo vanofuka comment section inisaDharare handisi pakuzivisai manyepo, ndiri pakuzivisai nyaya dzechokwadi nguva nenguva. Vanozviziva vanoziva kuti Dharare anofamba nenyaya dzechokwadi, haana manyepo pasocial media, anobuditsa nyaya dziri kuitika munyika yeZimbabwe nguva nenguva. Handiti turi chidumbu changu chikuzivisai manyepo. That we need this video. Makadi mkoma wangu sewiki neo. Ndini mningina wenyu Denfai. Makadi mkoma ni mhuri dziri sei. Muri kupona here nechando ichi. Kuno kuti right mkoma. Ti right. Mkoma ndauyo ndine chichemo kwamuri nechikumbiro. Makambutaura pa mchiti mwana asingachema anofira mbereko. Anongofira mbere kwemuma achingogunun'una mwoyo make nemupfungwa dzake. Zvino ndati ndibuditsewo pachena kuti mkoma ndiri kukumbirawo kunamata, ndiri kunamata mkoma, ende ndinokudai chaizvo mkoma. Ndakaperera zvamunoziva imi, ndinokudai chaizvo, handina dambudziko nemi mkoma. Ndinokudai muri pamwoyo pangu, pahati pangu apa mkoma. Saka izvi ndatopfugamawo ndaumba tsitsi kuumba kwandaita sokuumba kukumbirawo Mwari, kukumbira kwamuri, ndichikumbira futi kuna Mwari kuti mukoma wangu sewiki neo kunamata ndinoda, asi nedzimwe nzvimbo dzatinofamba tichinamata dzinodawo mota yakakwirira, mota iri mudenga. Ndotokumbirawo kuti mundiitirewo favor kana mundiitirewo rudo kuti munditengerewo mudziyo wemotokari muhombe mkoma, nekuti ndifambawo ndichikunamatira iwo nzvimbo dzandinofamba. Munongozati ndinofamba mumakomo tichinamata munzvimbo dzimwe, nzvimbo dzacho dzine rodhi dzakaipa, dzinotodawo mota inenge yakakwirira, mota hombe kuti fambe tichinamata. Ndotokumbirawo kuti video isvike kwamuri mkoma,
murionewo, mundidairewo mukoma. Chikumbiro handisi kudhimanda, kutokumbira Mwari nemutsa waMwari. Ndichikumbira kwamuri imimi mukoma wangu. Muri mukoma wangu chaiye chaiye, takabva kure mukoma. Handina dambudziko nemi, handina dambudziko nemi mukoma. Ndo mazwa angu andati ndisvitsewo kwamuri mukoma. Ndatenda mukoma wangu.